Right. Ainizokonza kuti ndinge ndichisangana nematambudziko andosangana nawo muzvara nhasi. Inyaya baba wangu, baba wangu akakura ndichigara nawo. Baba wangu ari musoja. Musoja wekuti anga akapinda basa rine moyo ende basa ravo rairida zvisingaiti. Vanga vakanditumidza zera kuti comrade, vainditi comrade, nainzi comrade shupika ika munhu. Taiti pamba pataigara, painzi pabhesi, tatisingarare mumba, tairira mumuti tichinzi tiri kuchengetedza bhesi. Ina nowo kangu kapfuti kechidiki kemapuranga kana ndakagadzirwa, iwo wangu anerava zipfuti zeAK-47. Taiti makiseni ega ega taimuka, tichi mhanya 3 kilometers munhu wakatsiga big resement. Ina ndakagadzirwa kangu ka big resement kaendera nezera rangu. I remember kuti madhezi ayo ndandine 3 years. Taiti pakudya futi, taidyira mumuti, but sadzaraiti rakauya. Waitanga wemba simudzai mureza kusvika yapera. Kana wapedza wemba simudzai mureza wobva wemba ishe komberi reAfrica. Kana wapedza wemba ishe komberi reAfrica wobva wadya. Taidya ka 1 per day sadza raingodyiwa manheru. Zvinova izvo zvinhu zvokuti zvakazondipinda mubhonzo. Saka baba vangu ava vakazoshaya mugore ra2014 vashaya kudaro. Ndakazotanga kugara ndega, ndakagara ndega ndopandakazokwanisa kuroorawo mukadzi wangu wekutanga. Ndaroora mukadzi wangu wekutanga hatina kugara zvekudaro. Kozi mukadzi uyu akabva andiramba achindirambira nyaya yekuti ndandikwanisa kugara nemurume wekuti anditanga aimba national anthem apa kudya sadza. Apedza imba national anthem oimba futi ishe kombere raiAfrica tozodya sadza rapora. Ndobva ndaroora futi mukadzi wechitu ndobva andiramba nekuda kwesame story. Ndobva ndaroora futi mukadzi wechi3 ndobva andiramba futi nekuda kwesame story. Kusvika pakuzorambwa nemukadzi uyu wekupedzisira akandiramba anga wechi13 mukadzi iye. Mamwe maproblems futi ananda kufesa ndeye pekugara kozi ndakazobva kumusha bva ndaya kuno kuHarare ndakatanga kulodja. Pandaiti pamba pese pandaloja ndaidzingwa risen ndaidzingirwa pambe papo ndaiti ndandiri munhu wekuti ndairara mumuti ndaiti manheru egega ndaipinda mumuti ndandazozora madhaka ndandarara mumuti blendro ndaiti akandibvunza ndaibva ndaudzwa ndikuchengetedza bhesi inini ndiri comrade asi hamuzivi zvinova izvo zvaizokonzera kuti pamba apa pange pakusasvika vanhu saka blendro ndaibva ndidzinga ndakadzingwa pekutanga ndakadzingwa pechi2 zvokuti ndakadzingwa imba dzinokwana idzokuita 29 pari panyaya yepekugara ndoda kungotenda future properties avandingisa masenzi nemutengo wakaderera ndovakazokwanisa kundipawo sen iyo yandiri kuvakawo mbichana mbichana but chavasinozokwanisa kundiitira kundipawo mukadzi ndakuchitongokumbira kumhuri yeZimbabwe kuna vakadzi vese vakateerera nevasikana vese vasati varoorwa kuti ndirikudawo mukadzi wekugara naye mukadzi wekuti anongondidawo ndakadaro anongondidawo nematambudziko angu iwaya andiri kufesana nawo mulife wandichazenge ndichigarawo nawo nhamba dzangu ndikuisa pascrini apo ndidzo dziripo ipapapo munokwanisa kundibata panhamba idzodzo